Usuna kuweza kubendi keteringira. Saka chuchu yo itoloketa. Saka mapemba. Ndati mapemba yoboye. Ivesere mkazi ke. Hayi matete beziranya ukuthi awethu njala. Alikuwa. Iyo, mnambodiza kuti sanani. Anifuna mapemba ndiye display. Anijuma ngathi. Uchiri kudaje fight nini? Ah. Uchidaje fight nini? After mpama yandakupa. Nenda izigotenge siri fine. Arikufarisa hati siye muno. Kukuzivai. Ende ndozvizvi kuti ndibhowa izvozvizvi. Munofamba muchishibisa stare kumusha kwangu. Hamuze kushurugika ine. Anijuma dzoka. Ndiana daunshanga. Arikuroba. Ndikuda kuti muchere kakomba muti tu kubvira nhasi zveushurugwa tichazviite futi. Ndati muti chii? Tichazviita futi. Good boys. I am a panga. You won't be needing these anymore. I'll keep them.